for tuning into Zim News Beat TV.
Ndine chimwe chinyada kutaura kwamuri. Muno aya matisha yakakutasva.
Hanzi chirega kunetseka muzukuru wauya ako nenguwo dzangu ndazviona asi ndakuenda ndiri kuitira mangwana unofanira kugara wakarongeka Pasavani muwa mama. Ipa vazukuru doro vano ini ndakuenda vazukuru simudze magata amuise panzvimbo nefara nebe handina mamwe mashoko ekutaura chingosumudza idoro mpe vazukuru vangu vano pamusoro itate guru nguva dzedu ndo dzajanana tinoti kwazuva ino kwamabva tinokwazisa nhumwa wenyu wamakatuma akabva kukazozo akatibikira doro iri aiwa sezvo makagara makataura kuti nomusi wemugovera munenge mune kabiso kokutandara nevazukuru venyu vachinwa vachitandara saka handina mazwi andingakurukuri andingataure akawanda naiwe mbwere nyadumbu ndine shoko rimwe chete randitaure newe mbwere wangu ine inokutaura nani ndiri kutaura natate guru tate guru tasva unozive kuti ndauya pamusoro chero ndichitaura natate guru ndinotoziva kuti kana itori homwe kasaja ndeke mari chete ukutaura nani ndikutaura natate guru tasva unoziva sei kuti tate guru tasva ndikazwa kamuridzo kakurira chiyo kamuridzo ndoziva tate guru vangu vavepo ndikapeka kausa mombo ndikayamba kumenya kamuridzo kumwombe kuya ndabwera pane muridzo wacho muridzo wekumombe imheterwa asi pane muridzo watate guru watinoziva nawo kuti uyu ndiwo muridzo wekunzverwa natate guru kana madarero ndikufuna rero masiku manyengi sokoro hanzi nasekuru nhau yamaita nhasi kumberi kwese kwamuchaenda kwandide ndikabwera pasendero zanga ndikabwera apa ndikucheza ndikufunga ndikuvhara sekuru shiri hanzi nasekuru mangwana handide zvikare zvinoenderera mberi sezvamaita ini munozviziva kana ndiri padare kana ndichinge ndauya ndinopiwa tsvimbo dzangu ndinopiwa nhumbi dzangu asi zvamaita nhasi pano kana girazi rangu chairo haripo tsvimbo dzangu dzematare pano hadzipo machira yangu ematare akakwana pano hapana hanzi nasekuru handizvide zvikare kuti zvienderere mberi zvakadaro ine yangu mazororera makufuna rindidzigo rino revani kwachaire ndibwerere mumwenyi hanzi pamwe makuda kundijairira manje mumwe musi hamuchandida kuti ndinge ndichishanda nemi ndiudzei ndidzokere kwangu kukariya toto mamvara manzo here vazukuru pindurai ketesekuruka unoti sekuru vaendere kuopera tega imakanyararera vazukuru uye kumbirai kaita sekuru tiregerereiwo panokanganisika kumbirai itenderai sekuru panokanganisika apa sasekuru murairidzi vedu zvavatirairidza kudai tichabatisisa kurairidza kwataita tichararama tichitevedzera handizvo here vazukuru homberai vese muridze mhuru nemuridzo
Mama zaita chibao cha sesera urugo kitantuje.
For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.